atibatike zvechopu-chopu. Hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare neva-updates pachivhitivhiti chenyu patinokupai musvatinga yenyaya dzinenge dzichinetsa dziri kuitika. Saka kana uchingotosvika panapa muri kumativi mana nyika kwese kwamuri, zvakakosha kungolaika kuitira kuti tifambirane pamwe chete. Taakupanana nyaya, taakuudzana zviri kuitika ipapapapapapa. Munenge makagadzirira, muri ready, makaseta nzeve kuti zvinhu zviite bo. Saka iko zvinezvi mhuri yeZimbabwe nyaya iri panapa yakangomira yakadai so. Zvinhu zviri easy zvatoda tionesane. Chiwenga has once again cranked up the pressure on a ZANU-PF function pushing for President Emerson Mnangagwa to extend his rule beyond 2028, reminding fellow ruling party members of the dangers of going against promises they made when removing Mugabe. So nasi toda kumboonesana kuti what are the promises? Varume avakapromisana kudi. What kind of promises they're talking about here? Ndo zvatoda kuti timbonyatsota dig deep, timboonesana. Munozviziva kuti patinenge tichirwa misvatinga yenyaya tinenge tiri ready for zvese, tinenge tiri ready kuitira kuti tinge tikaita sei tichionesana kuti zvinhu zvinonyatsofamba sei, because inini zvangu handidi zvinhu zvekuti tinozoita kuti mangwana totanga kukanganwa tichionesana kuti zvinhu zvinenge zvichiitika. But now a shared goal: remove Mugabe because of abuse and corruption. Both Mnangagwa and Chiwenga publicly said the operation to remove Mugabe, called Operation Restore Legacy, was meant to stop Mugabe and his inner cycle from abusing power. Ndoche kutanga kaichi. Saka iko zvinezvi ukaona zvakuchitaura kuti kumanaka izvezvi ngatimbomirei kuabuse up. Saka kuti panenge paneka kuabuse kake power. Power riko abuswa hawo. Tichaonesana, tichienda, tichidzika, tichionesana kuti raabuswa papi power racho so far. Zvakakosha izvozvo zviri very important, right? End corruption and restore dignity and prosperity to Zimbabwe. Nyaya yecorruption haisati yatombopedzwa. That's why Chiwenga ari kupupuma furo every day. Chiwenga ari kuita kunge chigubhu chekoku chiya chinenge chakavharwa akazvinyarara chukuchukwa iye anonyarara kana dzimwe nyaya, but akaona zvigananda zvakuya zvichisheka zvigubhu ichocho ndopa anovhura muromo pake pabuda furo rekuti rinotoshora. If you guys still remember last year akabuda achitaura kuti zvinyaya zvigananda ikapedza gore yakaloka and aringoshandisa same podium iyoyo yaanenge ashandisa mukana kuti aenda kuheroes achiviga mamwe magamba, ndopa ari kuzobuda achishandisa that opportunity. I think mweya hondo unomubatira ikoko ari kutoviga rimwe gamba, soka mweya wacho unogona ngomuti dzvi obati navo and haasi kuvasiya, right? Imwe nyaya iri panapa yavanga vakavimbisana: defend the party's legacy and the constitution. Chiwenga's own statement said this clearly in this leaked document. Nyaya yekuchengetedza constitution, nyaya yeconstitution vakaiwirirana zvekuti boss Mugabe aitodawoka kuti vanga kutoti kana muchiurangarira muri Zimbabwe mukadzi wakashira kuti manje Mugabe achatotonga kusvika afa, kusvika akugara ari pawheelchair achitonga chete. Kadzi maya vakukangana kuti neconstitution to protect. So ndo pane nyaya manje papapa paconstitution kuti imi maoda kuchinjira nekuti wenyu wapinda. Saka paunzi maoda kuzokorodza zvinhu zvakabvisirwa Mugabe kaimi, muri kumbotemba chii? Right. Power sharing position agreement. After Mugabe resigned, Mnangagwa became president. Chiwenga became first vice president in the ruling party ZANU-PF. This looked like an understood deal. Military assists in removing Mugabe. Mnangagwa becomes president. Chiwenga gets a top leadership role. This was essential, a power sharing understanding, even if not written publicly. Kune dzimwe nyaya dzinozongorowa chiwande skillful as moda uzonyorwa, but ndosaka munhu vachizivana. Even I think I have to tell you something about the issue inonzi Chiwenga hatori maorders kubva kuna Mnangagwa. Tichazonyatsoigarira pasi toionesana iyoyo because nyaya imwe hombe futi inotopisa yekuti inoda kuti tikatoitanga panapa tunobva makuseni kusvika panhero chinzi haatore maorders. Haina kubuda kuna ningirikini, yakabuda kuna someone. Inyaya dzine dzakubuda kama ningirikini waya kuti manje uya kana patunzi atore maorders. I don't know kuti imi munomakuitaura muchiti chi, he doesn't take orders from Mnangagwa. Saka handizivi kuti mushona toti Chiwenga aterere Mnangagwa. I don't know.
handizivi kuti zvinotaurika sei honestly zvikutondivharawo, but ndo mabudiro yakaita according to someone. Ndichatoiunza panapa totigara tataura nezvayo. But now Mnangagwa early promises after taking office. After becoming president, Mnangagwa publicly promised a new Zimbabwe that would break with Mnangagwa, with Mugabe's authoritarian past, be open for business, economically attract investors and rebuild the economy. These themes were widely repeated in media and social discussions about his early leadership, including on social platforms. These were his promises to the country after the coup, not specifically to Chiwenga. But inini manje pane zvakazoitika pakati apa, inini hangu chandichaziva because vana vanga vari padigiri. I think pane zvinhu zvakawanda zvakachinja pakati apa, and it seems like Chiwenga is not even aware kuti chii chakazochinja, because yanenge achingozva kuti isusu patakatowirirana ipapo ndo patakatongowirirana. Chiwenga akamboenda kuChina manje vakomana vakasara vane nguva refu vachitonga, ende pakudzoka kwake kuzoupa akazobva kuChina mageneral akawanda angafa ende vanga vabva mumapositions. Zvinhu zvakawanda zvakaitika padezi. Ameno inguva yaMwari, vanhu vaitorwa nenguva yaMwari, mageneral aingotorwawo nenguva yaMwari. We don't want to say things that we are not sure about. Mageneral aingotorwa, akangodzokawo mageneral akawanda vanga vakasaenderana nawo pazvinhu zvavo, vangotorwawo nenguva yaMwariwo zvavo havo. Ndo zvakangoita. Saka manje iye manje yaMwari haina kuzomutora, akabva atopiwa new energy, akadzoka akatochaja like never before. Akadzoka vatonhingirikini babagamu chacho kuti even kana uchiona vachifamba unozoona apa pakasimbiwa, vakagwinya zvavanga vasina kutomboita before. Ndo pakunodzoka kwako vakanoita. But now unstated power expectations seen on social media and reports, Chiwenga would be in the line to succeed Mnangagwa himself after one term around 2023. This was widely discussed online and media commentary, but not formally confirmed in official documents. The expectation seems to have been a political agreement hoped through no formal promise was overpublished. Nyayo ameno kana ikambopfura nekwamuri yeZimbabwe pachinzi uyu anogona kunzi angakawirirana saka anogona ngosiyirana pa 2013 pa 20 ningirikini pa 2023 panzi uyu anobva se anobva anoti pfe, but hazvina zvokuti zvakanyorwa pasi, zvinhu zvaingofambawo zvichingosuggestwa. But one thing that I'm sure about, vane zvimwewo zvokuti zvisabude, because if you guys still remember papakupindurwa nyaya dzedossier area pakazotaurwa nyaya pakutobuda mamwe masecrets futi ezvinhu zvakatoitika mafambisirwo azvakaitwa paya pachitonzi iwe hapana munhu akanotaura kuti zvoni isusu takariska life yedu tichiita operation restore legacy alone. No, hakuna akazviita ega, because papa kutanga kupinzwa mazita zvikanzi with people like anakuda kwachita gwire vakariska maresources vakaisa mari vakaita izvi zvokuti munhu muZimbabwe hazvakambobvira zvakambobuda even pamasocial media kana pachi, but zvakatanga kubuda ipa pakurespondwa nyaya dzedossier. Chiti wakainvesta pamauto vana veZimbabwe nguva yese vaitopemberera kuti takamubvisa Mugabe, makabvisa Mugabe mega paidiwa mari cash. But for sure cash inodiwa panoitika zvinhu zvezve. If you guys still remember, Mnangagwa ambozvitry, ane zvaida kutry kuita Mnangagwa achidedzera mademo ake, but chaitokonzera kuti mademo aflop because panga pasina maresources. Mari yacho yekuti ungakwanisa kukwidzawo vanhu mabhazi kuti vauye kunoita demo podoti tito papasina. Vanhu vatotry kuya, it's not that easy kuti munhu anokwira kombi nemari yake. Vanhu vanoda toita zvekutotorwa nemabhazi, wotoudza kuti pane chikafu futi nemvura because kune kuchipisa, but zvinhu zvokuti panenge pasina kana sende ongodedzera nemuromo. Ndosoka maona zvinhu zvaMnangagwa zvava zvozongoti mbumbu. But anyways, let me finish this one. Can I finish this one? Kana uchida ndifinish ita kuti finish because ndonosara finished panapa pakashata pari kupisa. Recent conflicts show those promises didn't hold. In recent leaked documents and social media disputes, Chiwenga has criticized Mnangagwa, saying he betrayed the original reasons for removing Mugabe and he has allowed corruption. Chiwenga strongly opposes Mnangagwa's attempt to extend his term in office beyond limits, breaking expectations of succession. Can I finish it? I would finish it in the comment section. Did you bet this and it was shika panonaka? Don't look up pane uchi pane uluju. Is this? You're right to finish it. Did you bet this?